Mangwanani akanaka vatariri nevese vachandidzwa pazuva ranhasi. Tiri kusangana zvakare pamusangano wedu weEaster Conference, AFM Easter Conference, ndiitwa Pastor Musubi Munyaradzi. Ndiri zvakare National Youth Leader weAFM in Zimbabwe. So pazuva ranhasi tichava neushumiri wandichashumira pamusoro the power of time. Asi ndichatsikirira nhau yatakatarisana nayo yeEaster Conference yatiinayo. Ndichaverenga shoko raMwari kuna Matthew chapter 24 pavhesi ya 2 to 4. Matthew chapter 28 pavhesi ya 2 to 4. It says, zvino kukavapo kudengenyeka kukuru kwenyika, nokuti mutumwa washe wakaburuka kudenga, akavuya akakungurusa ibwe, ndokugara pamusoro paro. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni, nezvinofukwa zvake zvaiva zvichena sechando. Zvino varindi vakadedera vachitya, vakaita sevakafa. I will repeat. Zvino kukavapo kudengenyeka kukuru kwenyika, nokuti mutumwa washe wakaburuka kudenga, akavuya akakungurusa ibwe, ndokugara pamusoro paro. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni, nezvekufuka zvake zvaiva zvichena sechando. Zvino varindi vakadedera vachimutya, vakaita sevakafa. Now, paushumiri hwandichashumira pamusoro pawo, ndichagara pavhesi yandaverengesa, though ndichabata mamwe mavhesi akasiyana siyana. Asi title yemeseji yangu danditaure pamusoro the power of time, simba renguva, kana kuti riri munguva. Ukatarisa theme yatiri kufamba nayo pamwaka uno, the year of restoration, ukaverenga kuna Joel chapter 2 verse 25, inoti ndichakudzorerai makore amakadyirwa negwatakwata. Ndichakudzorerai makore amakadyirwa nemutete nemupedza chose, iyo hondo huru yandakatuma pamberi penyu. Ukatarisa this prophetic message iri kutaurwa naJoel, Bhaibheri riri kuti ndichakudzorerai makore. Asi gwatakwata haridye nguva, gwatakwata haridye mwedzi, gwatakwata haridye makore. Gwatakwata obviously rinodya zviyo, rinodya magrapes, rinodya wheat, rinodya zvirimwa. No, uchaona kuti muprofita paari kuprofita kundichakudzorerai makore, Israeri chairi kuchema nacho ndechezvirimwa zvinenge zvakadyiwa, ndechemazambiringa anenge akadyiwa. Asi Mwari havadzoreri zvakadyiwa, vari kudzorera nguva yakadyiwa. Kwati kuna Mwari vari kuziva kuti vakadzorera nguva, vadzosera nezvakadyiwa zvacho. Saka kuna Mwari chakanya kukosha kwavari inguva kupfuura zvakadyiwa. Saka Bhaibheri riri kuti ndichakudzorerai makore amakadyirwa negwatakwata, makore amakadyirwa nemuteteni. Saka chiri kudzorerwa inguva. Asi Mwari vari kunyatsokuzviziva, ndikavadzorera nguva, nezvakadyiwa munguva iyoyo zvinodzoka. Saka ndichataura kukosha kwenguva pazuva ranhasi. A very good example, ukaverenga kuna Genesis chapter 15, unonzwa Bhaibheri shoko raMwari richiti Abraham apedza kupa zvipiriso pamberi paMwari, unonzwa Mwari akuti Abraham, vana vandakuratidza ava senyeredzi, vachawanda senyeredzi. Asi unonzwa Bhaibheri shoko raMwari richiti vachaenda munyika yeutapwa. Asi kana 400 years dzapera, ndichavabudisa. Uchaona kuti kubuda kwaIsraeri kwanga kusinei neari kubudisa, asi kubuda kwaIsraeri kwanga kuine chokuita nenguva. Nokuti Mwari ari kutaura naAbhurahama kuti vachagara munyika yeutapwa for 400 years. Kana 400 years dzapera, ndichavabudisa. So uchaona kuti kune vanhu vakanamata vari muIjipita, kune vanhu vakatsanya vakanamata kuti Mwari tibudisei. Asi dzisati dzakwana havana kugona kubuda.
asi kune vakagona kunamata even munguva yekubuda Mwari ndo pavanomutsa Mozisi. Kune imwe deliverance, kune imwe sununguro isinei neamira achishumira but ine chokuita nenguva. Deliverance inovanzwa munguva zvokuti inyasha kuna Moses kuti akazvarwa munguva yekunge 400 years dzakwana. That's why akashandiswa naMwari. Dai akazvarwa dzisina kukwana vaigona kutobuda navamwe vashumiri vanogona kumutswa naMwari. So uchaona kuti kune imwe breakthrough inovanzwa munguva, kune imwe deliverance inovanzwa munguva. Nguva inotova netsika yekuvanza greatness iri mumunhu. So ndichatsanangura zvakanyanyisa pamusoro the power of time. Unozviziva kuti anyone anogona kushandiswa naMwari kana nguva yako yokunzi it is your time yokuti usimuke, yokuti Mwari vakurangarire. Hazvinei anenge amira mberi kwako kana time yakwana yesununguro. So unonzwa Bhaibheri shoko raMwari chiti kana nguva yakwana ndichavabudisa. Regai ndikupe a very good example. Munhu wese akadai chero ndiri mushumiri, vhudzi rangu richiri reblack, asi uchaona kuti nekufamba kwenguva richadzoka roita white. But inguva kwati zvese zvakavanzwa munguva. Munhu anogona kunge asina even ndebvu, but kana nguva ikakwana dzinobuda dzega. Zvese zvinovanzwa munguva. Dakuti ndisanambotopfuurira pamberi, everyone must believe. Kuti kuvese vari kunditeera, you must believe kuti pane imwe breakthrough inouya muupenyu hwako asi yakavanzwa munguva. Isinei nemushumiri achashumira kwauri, isinei neachakuimbira, isinei nerauchanzwa shoko, but yakavanzwa muchinhu chinonzi time. That's why the Bible says, kana time yakwana, I will make it happen. Regai ndidzoke kubhuku yaMatthew. Jesu anga aine vadzidzi vakawanda, vana Peter, vana John, vana James, kusanganisira na Judas. Asi ukaverenga Matthew chapter 27 pavhesi 57, pane umwe akangozoapia ari a disciple but asiri mulist yamadisciples 12 aJesu. Jesu ava kuda kundoroverwa, ava kuenda pamuchinjikwa. Bhaibheri shoko raMwari rinoti aroverwa Jesu apamweya wake kuna Mwari. Kune imwe hama yakamutswa naShe anonzi Joseph of Arimathea. Ndobva amutswa akati aiwa hazviiti kuti Jesu vangoenda, regai vandovigwa muguva rangu. Ndokubva atenga micheka yake iye yake, ndobva atora neguva rake iye pachake kuti Jesu andovigwa imomo. Ndati uzive kuti Joseph of Arimathea ndopega paunongonzwa kuti he was a disciple. Asi mumadisciples ese aJesu atinonzwa kumashure kwesoko, Joseph of Arimathea hapo. Asi kune disciple anongoapia kana nguva yokunge achifanira kuti azadzise assignment yaakatumirwa panyika yasvika, pane anongomutswa kana nguva ichinge yakwana. And I just want to speak to you, kana nguva yako yekuti uende pane imwe level yakwana, nguva inokumutsira munhu anomira newe, nguva inokumutsira even munhu anogona kukuendesa kudestiny yako. Ndo paunonzwa kuti a secret disciple yaJesu, Joseph of Arimathea, anosuplya Jesu neguva rake. Dati ubate chimwe chinhu panapa, paari kundovigwa, Bhaibheri shoko raMwari rinoti maRomans ndo paari kuti hama iyi yafai yaisa mweya yako kunaShe, akasiya ataura akati ndichafa asi ndichamuka nezuva retatu. Ndo pavari kuti chiendai mundorinda guva rake, nokuti mukuru uyu pane shoko raakasiya ataura kuti kufa ndichafa but ndichamuka nezuva retatu. Ndo pakutaura namaRoman soldiers kuti endai mundorinda guva, enda havana kungoti endai mundorinda madiro, anoti kusvika 3 days dzakwana ndo pamuno kurinda kwenyu ngakuve in line uye kuenderane ne3 days dzaakataura. So chinhu chavakaita choti vakaziva nguva yaakataura kuti achamuka nezuva retatu.
Jesu achivigwa, Jesu ari muguva, ndinotenda kuti nezuva rino reSaturday kana tikadzokera pane zvakaitika, tinotenda kuti Jesu achiri muguva. Asi simba rekumuka ranga riri pamusoro pake. Simba rekumuka Jesu akanga ainaro. But for 3 days akanga ari pasi, ari muguva, simba rekumuka riri paari. Kureva kuti kunyange simba rekumuka akanga ainaro, but akamirira nguva kuti amuke. Jesu haana kumuswa nemunhu. Jesu simba rekumuka akanga ainaro. That's why rimwe ramazuva Jesu anoti, I am the resurrection and I am the life. Haana kumuswa nemunhu, akamuka ega. Achipinda muguva, guva richimuchengeta, matombo ari pamusoro pake, zvese zvakamutsikirira, asi simba rekumuka akanga ainaro. But haana kuda kuti amuke 3 days zisati dzakwana. Ndo paona kukosha kwenguva, nokuti ndiMwari anomiririra shoko rake. Remember, munguva kune chronos, kune kairos, ende chronos ichireva time dzedu dzepawachi, makore nemwedzi, but chronos yoreva season nenguva yaJehovha. Kureva kuti Jesu paari kunzi achamuka nezuva retatu, kunyange simba rekumuka akanga ainaro, akamirira the 3rd day. So ukaona zvimwe zvinhu even zvakanyarara muupenyu zviita senge hazvisi kufamba, usafunga kuti simba nepotential yakaiswa naShe mauri haisi kushanda, yakamirira nguva. Unogona kushamisika kuita senge uri chitunha, everything zvakamira mulife yako, hapana chiri kufamba, hapana chiri kubatika. Don't conclude yet. It's a matter of time. Indinotenda kuti pa3rd day kana pa2nd day Jesu achiri muguva, vanhu vakatofunga kuti zvapera. Vanhu vakafunga kuti zvekumuka zvaaitaura handifungi kuti zvichaita. Asi iye ari pasi, simba rekumuka akanga ainaro. Nelevel yauri iyo yauri kurarama in life, let me apply this way to you. Nelevel yauri kurarama nezviri kuitika muupenyu hwako, vanhu vanogona kusaya una life muupenyu hwako, vanhu vanogona kusaya una production muupenyu hwako, but tell them don't conclude yet. It's a matter of time. It's a matter of time. Nokuti potential iri mauri, potential yakavanzwa naShe mauri, yakangomirira nguva yokuti zvinhu zvibatike. Mwari haakurumidzi, Mwari haanonoke, anoita right time. So don't conclude yet. Zvikaita senge hazvisi kufamba, don't conclude yet. Zvikaita senge zvokurorwa zvanonoka, don't conclude yet. Basa riri kuramba kumuka, don't conclude yet. Business asati raita, don't conclude yet. Potential yakalokerwa mauri, yakamirira nguva yokuti ioneke, izadziswe. So ukaona Jesu ari pasi pevhu, usafunga kuti akundikana. Ukaona life itasenge haisi kufamba, usafunga kuti wakundikana. It's a matter of time. Bhaibheri ndo parinoti nezuva retatu Jesu ndo paanomuka kuvakafa. Chandinoziva ukaverenga Bhaibheri shoko raMwari, unonzwa richiti Mwari akatuma vatumwa. Vatumwa havana kutumwa kundomutsa Jesu, but kundobvisa dombo. Kwadi simba rokumuka Jesu akanga ari maari, rakanga riri maari, asi achingomirira nguva yokuti nezuva retatu zvakaprofitwa, zvakataurwa zvinofana kuzadziswa. Ende nezuva retatu Jesu ndo paanomuka. Achimuka, Mwari ndo paanotuma vatumwa. Haana kutuma vatumwa zuva rokutanga kana rechipiri, akaziva nguva yokuti vatumwa vakufanira kuchienda. Ndokubva vandosvika vakabvisa ibwe. Bhaibheri shoko raMwari ndo parinoti vakanga vakarinda guva raJesu, vakanga vakarinda tomb yaJesu. Vachiona Jesu amuka, mutumwa agara achiita senge semheni, akagara achibwinya. Kunonzi vakabatwa nekutya kunoshamisa, vakaita sevakafa. Vakabatwa nekutya kunoshamiswa, vakaita sevakafa. So uchaona kuti Bhaibheri shoko raMwari hakuna chinhu chinobata zvinenge zvarongwa naMwari. Kana time chaiyo, kana time yekusimuka yemunhu yakwana, hakuna chinobata zvarongwa naJehovha. Kureva kuti varume vakanatsoziva kuti i3 days, but rechi3 racho futi vakanga vainadzo.
zombo vakanga vainazvo, ende akanga asiri munhu one, vakanga vatowanda, asi varume vakaita sevakafa nokuda kwemunhu akwanirwa nenguva yake yokuti amuke kubva kuvakafa. Simba regospel riri pakumuka kwaJesu. Pamuchinjikwa vazhinji vakaenda, makororo aitovapo akatoroverwa pamwe chete naJesu. Ende yakanga iri tsika yekuroma yokuti anenge atadza anoroverwa pamuchinjikwa. Asi pakumuka hakuna akamuka kuvakafa nesimba rekumuka ranga riri maari kunze kwaKristu Jesu. Saka simba reChristianity, simba redu isusu vatendi, ndiri pakumuka kwaKristu Jesu. Tiri pamazuva ano ePassover, kuti uzive kuti chiKristu chedu kana kuti chinamato chatiri kufamba nacho hachisi ordinary, chiri pamusoro peresurrection yekumuka kwake. Ende kana iye akamuka, nesu tinomuka zvakare. Kana iye akamuka, nesu tichasangana naye kumakore. That's why the Bible says, ukaverenga kubhuku yaRomans, inoti the same spirit that raised Jesus from the dead, the same spirit that rose Jesus from the dead, the same spirit that rose Jesus from the dead shall bring life even to our mortal bodies. So chakamutsa Jesu, spirit yakamutsa Jesu, iri kunze even nematiri isu vaKristu, even nematiri isu vanotenda, ichatipa upenyu, ichatipa kurarama. It shall bring life even to our mortal bodies. Now, so the resurrection power ya Kristu Jesu haisi ngano, haisi nyaya yatiri kuti yakaitika, haisi novel yatiri kuverenga, harisi bhuku rehistory yatiri kuverenga, but it is life. Nokuti nanhasi we are experiencing the resurrection power. Because Paul paari kuti the same spirit that rose Jesus from the dead shall bring life even to our mortal bodies. Because even nanhasi we can experience the resurrection power of our Lord. Even today we can experience even healing because of the resurrection power of our Lord Jesus. We can experience deliverance because of the resurrection power of our Lord Jesus Christ. And kana nguva yakwana, nguva payakakwana yekumuka, hakuna ma-weapons akagona kubata resurrection. Hakuna ma-weapons akagona kubata kumuka kwake. Hakuna even security akagona kubata kumuka kwake. Kana zvakaitika kwaari, he is the same God, yesterday, today, and forever. And pa Easter pano, can I declare something to you right now? Kana nguva ya Mwari yakwana yokuti usimuke in life. Kana nguva ya Mwari yakwana yokuti Jehovah vakuendese pane imwe level. Kana nguva ya Mwari yakwana yokuti potential yakaiswa naShe iri mauri ibude pachena. Nothing will stop you. Nothing will stand your way. No one will stop you. Ende kana Jesu paakamuka pachake, vanhu vakatozoshamisika kuti kurinda takarinda zvedu, but Jesu akamuka. Futanga takabata, but Jesu akamuka. And I just want to declare something right now. Pandri kundopeta this message, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Kana uine situation yawanga uinayo, it's a high time yokuti Mwari vakuitire zvakanaka. Panguva tiri kucelebrate kufa nekumuka kwaJesu, it's a high time. And I want you to believe this. As long I am preaching about the power of time right now, ndinoziva kuti this message ine muridzi yokuti ine munhu kuti angachifunga kuti kusvika rini Mwari, zvichazonaka rini, Mwari haakurumidzi, Mwari haanonoke. On the third day, Jesu akamuka. Kana nguva yakarongwa naMwari yekusimuka in life yakwana, no one will stop you. Economy yenyika chaya, vazhinji vanga vachishamisika pamazuva ano eCoronavirus and so forth. Vamwe vachibudisa matheory akawanda, 666, G5 and so forth. Nyaya yenguva, nguva Mwari akati yakwana kuti church iende kumusha. Hakuna scientist anomira musimba raMwari. Kana ma-apparatus edu haashandi mulaboratory kana nguva ichinge yakwana. Saka I want to declare
to your life, I want to declare upon your life, no one will stop you. As you are celebrating the resurrection power of our Lord Jesus Christ, usazvitora sehistory, usazvitora sezvinhu zvakangoitika zvisina simba. The same power is upon us right now. The same power is upon me right now. The same power is upon your life right now, because the same Spirit that rose Jesus from the dead shall bring life even to our mortal bodies. Mwari ngavakupe upenyu, Mwari ngavakupe nyasha. Ukaona zvisiri kufamba vakuzoti aiwa ichiri second day, but the third day is coming. No one will stop your way. No one will stop your way. You are able to make it, and you are unstoppable. He is the same yesterday, today, and forever. So as we are reflecting, zvatakaitirwa naShe pazuva ranhasi, that ugamuchire this grace, that ugamuchire nyasha idzi right now, ndichideclare and ndichinamata mukati meupenyu hwako. Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakurangarira wherever you are. Distance is not a barrier. You are unstoppable. You are unstoppable. I say you are unstoppable. It is your time to rise up. It is your time to experience the resurrection power of our Lord Jesus Christ. Kune vari kurwara, kana uri pauri ipapo, ungava panhovo, ungava pamubhedha, wherever you are, experience the resurrection power of our Lord Jesus Christ. Ungava vari kurwara, ungava zvirwere zvemumabhonzo, zvirwere zvemuropa, zvirwere zviri mutsinga dzemuviri. Bhaibheri shoko raMwari rinoti, ndiri Mwari wenyama yose. Experience the resurrection power as you receive your healing. Kunari kuneswa even nemweya yakaipa, nemweya yamarudzi, nemweya yese isingadi kuti usimuke in life. As you are watching me right now, experience the resurrection power of our Lord Jesus Christ. Kune wese even ari kuona kuti hakuna kwandiri kuenda, ndiri kudzungaira, ndiri kuramba ndiri pa level imwe chete. I say experience the resurrection power of our Lord Jesus Christ. It's a matter of time. Kana time yako yakwana, enough is enough. Na Jehovah zvinoita, hakuna chinoramba. May God richly bless you as we continuously celebrate our Easter holiday, as we continuously celebrate the resurrection power of our Lord Jesus Christ. May God bless you in Jesus' name. See you next time. Thank you.